Hey yo, what's good YouTube? What's good? Welcome back to my YouTube channel. If it's the first time, please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more content. Understand? So guys, today I finna give you some updates. Understand? And what's happening today is like I wanna show you mabasa anitkone amadzenyu mu South Africa muno, especially mu Cape Town. Mabasa rutana amadzenyu. You understand? So now it's still in the morning and yeah. Ni babaras like ndandiri kupati kushamwari yangu nezotumba kwana Kimentenaka and yeah. Dine hangover, so muyongo kamira was trying to find out ndojika chi. And the thing is like I no longer buy groceries because I square pamba ndo square ndiri masizi, understand? Ndochenga chikafu because I square pa deni, understand? So kwana ngosangana nesadza kumarayi ndototenge koko, kwana ngosangana kana nechingwa nemachips ndatorara, understand? So zara ndiri kunzwa ndakamira moyo, so ndiri kunzwa da kudya chini like kana maybe kana waffle kana maybe kana ice cream, understand? Chinonginda moyo man. And so now I'm on my way to Roko Mamas. I wanna go and eat first. In fact, I wanna go with you guys. Do it as a don't know first. Then after that, I will start showing you in the streets with Mabasa. In fact, when I'm still on my way to go there, I will be showing you. So Nasangana Mabasa in South Africa. Mabasa in South Africa. I will be showing you also on my way. You understand? And yeah, I'll be showing you also because now I think I'm gonna go to what do you call this restaurant? To Roko Mamas. You understand? Roko Mamas are in one city, understand? So make sure you stay tuned. You watch the video to the end, you like, you comment, and you share, understand? Let's get into it, man. Msanye Peru. Ndabaratanga ndosanga na irapa pe. Mukuona apa po, pa train station apa. Andika, uyu musika we. Do one of the jobs that we don't know ne South Africa muno. Uyu musika, so amai amuri kuona apa pa. Wangwashana nombomira apa ndisiri pe moti waita. So amai amuri kuona apa pa warita se. Vari kutengesa madomasi, maonyeni, maona zvikuitika apa. Amai vari kutengesa madomasi, maonyeni, mavegetables, uye futi vari kuita zvekugocha nyama nezvemasausages nezvimachichichichi. And yeah, most of them papa vanotobika futi nesadza kuti vanhu vanobva kumaindastry vanoita se vanoyachitenga, vanhu vanenge vachiuruka mutrain vanoyachitenga nekugocha tunzondora tuchichichichichi. Saka ndo basa rekutanga ari kuitwa nevanhu muno South Africa hama dzenyu. Pavanozotumira mari kuZimbabwe baba, ndo basa rekutanga iro. Vari kutengesa zvinhu pamusika. And yeah, which is something that you can do in Zimbabwe. Ndisingazivi hangu kuti zvikuwabhadharawo zvakadini, zvekuti you can do that here in South Africa, understand? But yeah, we listen but we don't judge. I'm not judging today. Second job na vanarowana. Muona kumane zvimudhudhudha. Let me show you akumane zvimudhudhudha. Ne? Ndavana polisa. Avakomana mukuona vakapaka apa. Mukuona zvimudhudhudhu izvo. Vakomana zvimudhudhudha muona vakapaka pa McDonald's. Ne? Nepa opposite pa Shoprite. So zvinoitika vakomana ndezvodai so. Vakomana vanoshanda kune inonzi Mr. D or Uber Eats. Munhu akarikuisa chikafu chako uri kumba kwenyu usingada kuseni papo ndamboda kuzama uri kuisa, but unfortunately restaurant yachinanga ichiti is ready for pick up only. Yokuita ma pick up since changobva kuvhura zvezina 9. Now it's like around past 9 yofamba mani. So vakomana kana ukaorder padeli sekuru kunaya zvako hausina kuzvipa labor yekuenda se kuenda ku restaurant kunodya. You just order your food and then they will deliver your food padeli pako. So ndo basa rimwe rechitu rikuitwa nemaZimbabweans kunoku. MaZimbabweans, Malawians, maCongolese, hama dzenyu ana mukoma yenyu ana baba yenyu nanani venyu kunoku ndo basa ngavari kuita koko rezvimudhudhudhu zvemamotorbike zveUber Eats and Mr. D vachidhilivhera chikafu vaishandira na KFC, vana Debonairs Pizzas, vana chichichi Pick and Pay deliveries chichichi, vana Checkers 60 what ndo basa ravari kuita iroro rechitu, you understand? So I'm still in the streets and yeah, I'm sure I can see kuti today the streets are dry and yeah, but yeah guys, ndakaramba ndingoona mabasa nechikuratidza since real video rechi ranhasi, understand? So why not man? If it's the first time, please like, comment, share, subscribe my channel for more content, understand? That must also kupe content and today I have to give you quality content, you understand? Quality content nyana, you understand? After this video I will show you a vlog where the song. I'm not sure I'm gonna post which video first, but yeah. After watching this, go and check it anyway. And also you understand? And yeah, I love you guys. Road to 6,000 subscribers this year. So stay tuned. Basa tatarowana mukuona muzvimashopu zvemapasomalians zvemapakistanis. Ndio mumwe mushanda amadzenyu vanhu vabhadhara vanopa ma 2,000 rand per month.
wangashanda imo machitengesa zvinhu wakamira kana padhoo uchitengesa zvimahuku watengesa zvinhu zvakaora maSomalians as you can see muningirino kutengeswa huni mutengeswa chichichi yanasina so ndo rimwe basa rikuitwa nechi nehama dzenyama iroro basa rekutengesa mashopu emaSomalians ke rowanza kuitwa nema sorry to say that but rowanza kuitwa nemaZimbabweans are desperate for jobs you understand especially changu changopinda muSouth Africa kana usinyasori desperate usikuenda kubasa because they pay peanuts man like imagine working for 100 rand the whole day imagine man working for 2000 rand the whole day mari yekuti kanyazoshandwa nemunhu per day anoibata umwe anobata 3-4,000 per day you understand and avabhadhari mari zosadzibude futi you understand so yeah ndo rimwe remabasa ari kuitwa nechi nemasisters nanabhodhi yenyu muno muSouth Africa vachanga muzvimashops emaSomalians you understand which it doesn't pay at all unofa nenzara maona kushandira nzara you understand but here guys ndo zvimwe zviri kuitika munomu and yeah I will keep on giving you updates kana ndasvika kwandiri kuende koko I will show you kuti ndiripi rimwe basa rachandokuradze koko ibasa remawaiters ndo basa remabasa ari kuitwa nevanhu munomu vanongoida kuganza vachita sina basa chii I was once a waiter I was once a chef also ndakatanga kuita waiter inike basa rinaniwo randakaita here South Africa changopinda ndakatanga kushanda hangu pakawash yeah ndo rimwe basa futi I will show you kawashi nebasa remawaiter ndo basa nemagaraji mainjino maservice station kunoko vanonzi magarages ndo rimwe basa inoonesa rokuwana unoona through malinks but ndo rimwe basa rikuitwa nemaZimbabweans kuno kushanda pamagaraji pamaservice station but iroro haro rinani you understand because haringowanikwanike futi ndezvemalinks you understand so ishoni ukandasvika pane kawash pane hama dzedu dzichita secleaner pakawash dai kunzi mandine nguva chete I have an appointment yanda kuenda na 10:40 dai kushowai ndichosvika tomhosana maZimbabweans ndishona madi boys wotosoda mota I was once working there so I know most of them they are Zimbabweans you understand and yeah as you can see apa pa engine garage rapa pane mazimba futi aripo papa panoshande papo pane Aston garage and yeah I will show you guys kana ndasvika ikoko you understand because I'm not sure if anasiri kurasika panapa because handinyasoziva kwandiri kunyasoenda nokuziya ndakata some map but I think ndipo pandiri kuenda man kurasika panapa anyways guys stay tuned I will show you kana ndasvika so guys ndasvika rimwe basa futi rikuitwa nehama dzedu munomu ibasa rekudirector mota you understand I will show you guys kana ndapaka panapa you understand kune vanhu vanoita zvekudirector mota panapa kuona pakapaka mota panapa carpark panapa pamoyo panapa vekuti kana wakuda kubuda pamoyo watanga ngokuti so that you unonyara kuti usiwe kana whatever kuenda naro kana 10 rand 1 rand 2 rand that's what they're doing for a living you understand it's like kutipwa unoona kuti homa ari kutodirector mota I don't know if they have basic salary but I don't think they have basic salary basa ravo chiri ndiri kudirector mota dzevanhu kana zichibuda then vatanga se kana wakuda kureversa for example let's say pandakapaka panapa ne mukuona panapa mota kana dzida kureversa dzona mukuona mumwe ari kufamba neblue mota kana dzida kureversa dzinodzika dzinoita se dzinoona kurovera so guys and I'm restaurant mama you understand and I will show you my waiters nechichi nene I'm not sure ndakakwanisa kuva vlogger so makisa vlogger you understand but mabasa wana kuitwa munomu mashefu nemabasa ewaiter nini you understand let me show you mumandiri you understand wana wanga mashefu ari kubika bikoko machefs and mawaiters mamwe anenge ari uko kwaita zvewaitress nabaya ndo mabasa ari kuitwa kuno kunechi nehama dzedu you understand so yeah guys ndaorder ndonzi chipu treat rinova rine burger machips nedringira unoda ndaorder hangu acappuccino you understand because like ndataura zvo kuti baba rasi rangu raita se rakakwira so rachinji nodzikisa moyo you understand and neoreo and ice cream for dessert nemawings for starters you understand so yeah I will give you updates I will show you zvanenda se ndakudya and yeah I don't want to waste much of your time during the show anymore since I have a mission to show you mabasa ari kuitwa nehama dzenyu and stuff you understand what is it the son when I first met her I thought she was an angel I didn't know she was a devil in disguise dinner for two just me and you
Forever, never, and we'll be alright. Give her my heart, then she give me some thorns. Jerudo izvi aiwa muchazvirega kuseri nekuseri matozorwa kunge bata uro rwako uya ruchienda and now ndakubaya pa10 even ndakubaya ku appointment andakuenda kwako and I'll keep on showing you magraph ari kuitwa ndichi nyama dzenyu, you understand? So you guys, let's go. Go with me and watch till the end, you understand? So you guys, I'm done with the basics. Now what you understand? Now I'm leaving here. Yeah, I always like get frustrated. Is this frustrated? Is it frustrated or frustrated? Okay, I always get bored. But I always get bored. I know boy can always get bored. Never no talking about my restaurant they post ndakuganza ina no longer post lepasina kuti YouTube inondibhadhara kudya mari kwanechiita. I don't think ndaimbofana kuradza ndaenda ku restaurant, you understand? Zvinhu zvina basa, there are basics should not look like luxury, you understand? Zvinhu zvofanira kungoitwa mu life like one or two here and there, you understand? And yeah, sorry bro, today I have nothing. I don't have any coins today. Sorry bro. So you guys, unfortunately I understand. First we don't want to reverse. And I told them to reverse and they go. Then I came back to scratch direct, but that's not a coin. You get some more shame. Do you remember Bassar? So you guys, now I'm going to my appointment. I have an appointment at 10:40 and I'm done eating. And yeah, now I'm more, and sit more. And so it doesn't look, don't look that busy because so you guys, stay tuned. I'm gonna use the map. I'm gonna use so some phone with a location. But I know pane road ingori straight nombobata nchikuradza mabasa ari kuitwa nechi nema sisters nema boots nema mother yenyu kuno. You understand? So yeah, stay tuned. What's good guys? Welcome back to my YouTube channel. So guys, nazo manager kuti ndiende kuma farms ari padhuze. Ndikuradza mabasa ari kuitwa ne unfortunately ndambona mombe ndichira ndafika pa kuchazoona ndakudzoka. Asi uko makanyazozuma ko kune mombe muno mugomo maizve. And kune mombe ku left kwangu kuruchikisa ndobate phone chikuradzayo. But here guys, ndazokwanisa kuya kuma farms, kuno ma wine farms. As you can see there, umomo kwataza kamera kuri kurimwa nevanhu. Let me go near them, wine farm. One mombe it's mombe. Mazona ndiko kushanda hama dzenyu kunokudzita zvekurima kuno. Mashona kuma wine estates kuno. So guys, ndo vamwe mamwe mabasa ari kuitwa nehama dzenyu kunoko. Ayo mombe dziri kwedzo ukoko idzo. Mazona hama dzenyu dziri kushanda kuma farms kunoko. Dzichifudza nekurima nekuchengeta mombe. As you can see ndiri kuma farm kunoko. As you can see here. My one guys, the situation is very nice. So my wine farms guys. Masini wine yesaranga chirimo mai. Neukoko. As you can see. So guys, joke my farms gonna kwanza kuya kunoko. And I don't know kana pade rinobasa randasira, but I will be thinking as I go. Is it I will be thinking as I go. Oh, my farms I will be checking show not in the baba randasira myself. In kana pade Sandafunga road, I will keep on telling you. So make sure you watch the video to the end. Don't forget to like, comment, share, subscribe, you understand? And let's get into it. But I don't think Panish Wakawana Sanasira. And Panish Wakawana Sanasira, I will do part 2 and show you. But yeah, Nafaro Nakwansa Kuyama farms grown to Kuratize, you know. To one watch Nongama orange, my fruits, my strawberry farms, my wine, my wine tastings also. So yeah, make sure you stay tuned. And yeah, let's get into it. What good YouTube? Welcome back guys. So now it's night. I'm still in the streets. Now I'm in the streets of Cape Town, as you can see, baby. Cape Town, baby. So yeah guys, now I'm in the streets of Cape Town. I want to show you the last job. Lastly but not on least,
let's just hope ndokwanisa kuvatora man. This is one way. Let me see if I can go back there. Ndio ndokwanisa kurekodera masisi enyu ari kutengesa nyama kuno ndo zvimwe zvekuvararamisa kunoko and yeah, but yeah, I think I don't have to show you because my face avakazobuda. Maybe some of them they are my followers, my subscribers, and they won't like it, but yeah, muna long street makaya pa FNB mukangoti vanotokudedza vanoti mutengere kumusha asina mvura ndokudedza vanoita kana kufura nepapo. But yeah guys, let's just hope ndokwanisa kutora, but I don't know if ndakakwanisa kutora, but yeah, ndotonge basa rekuita muna long street. And yeah, anyways, I bet guys, thank you for watching the video to the end. Please like, comment, share, subscribe my channel for more content. If you love this content, just tell me in the comment section. I will tell you. I'm gonna expose Cape Town. I'm not gonna expose it, you understand? And yeah, now I'm going to the most famous street in Kapa, you understand? Which is Long Street. What's famous about this street is because Dorega street in Mabawa Cape Town, you understand? Mabawa and I'm going to scatter the Ganongoita. Nyangara kwese angore mu one street, you understand? So yeah, that's why it's famous. Because we don't enjoy it, don't make Cape Town, you understand? And today it looks quiet, as you can see there. Mabawa. Today looks quiet because part of but yeah guys, thank you guys, I love you. Tango. YouTube. YouTube, sorry, for a minute. Nabegenda kupromise guys njakuradzeka adonzi. Vanhu vanotengesa. Let me show you right now I'm in Fortrika Road. And yeah, Fortrika unomira road yes. Vanhu sister yana zvekutengesa nyama muno for a living. Let me show you. Again go zoom 1 or 2 vari padhuze pandiri pana vayana. And yeah, I think I'm gonna do interview chivunza maZimbabweans vanotengesa. Yeah. Tell me in the comment section I'm not going to do with Zimbabwe and tengesa mari zvofamba sei vachiri kunakirwa and stuff. So guys, on that promise kuti chakuradzai vanhu nomira pane vanapikwa hapo mumwe akamira hapo mamona pakanzi Radiant Fisheries hapo masisters enyu anotengesa ipapo vamwe vachona vanowanzomira parodi mumwe wachona apikwa nemota zveswa. You understand? Ndorimwe remabasa ari kuitwa nemasisters enyu muno, as you can see, many kuvhura door. Right now we are in Fortrika Road. Mumwe arapo, as you can see guys, ndo mabasa ari kuitwa masisters enyu. We currently in Fortrika Road. And yeah, mumwe apikwa anga akamira apa, apikwa nemota ida pasera. So vari kutengesa nyama for a living. You understand? Ndo pano kwakamira ipapo, vamwe vatora magroups varipo, vamwe vanenge vatopikwa uyu ndiye anenge apedzera kupikwa ipapo. You understand? Ndo rimwe remabasa ari kuitwa masisters enyu muno rekutengesa nyama for a living. You understand? So yeah, thank you for watching. Guys, if you want I will do an interview nchiinterviewa vanhu guys kuti vanobata mari pazuva uye vanonakirwa sei and stuff. All the questions that you have, you write them in the comment section, then I will do a video nchiinterviewa vanhu. You understand? So thank you guys.